zati sema shoka ya muru moyo tinzwe taku changamira wati taure nyanya wayi ya shikaitika ndezvekuti ndine mwana akarohwa udotito saka uyu wamushawo chitatu saka akazonyora meseji achinyorera Weston Chitumba akazoforwarda meseji yake enda kuno mwana wangu mukomana mukuru mwana wangu obva aforwarda meseji yebva aenda kuna atete wake hanzvadzi yangu yebva azoforwarda meseji ndobva ndazoti no inini chiregei ndishedza iye nyakunyora meseji ndobva ndamushedza mwana wangu ndikati ndiwo inini mufuni mangu muno meseji mastation ndo awanda mwana wangu kubva kuna Chitumba kuzosvika maoko mangu waitaura zvakadai ndokanyora zvikanzike ndikati mwanangu unogona kunge ukaita mistake waisendera imwe meseji iyo ubva wasendera Weston Chitumba akaramba zvikanzi handina kuita mistake handisi kuziva kuti Chitumba wakazofambisa sei kuti wazoforwardira yani mukomatinasi kuva mwana wangu mukomana ndo zvinhu zvakandinetsa izvozvo saka zvandikazoita manje ndakazotakura nyaya iyi ndobva ndaenda naye kuna Ajongwe vachitarisa nyaya iyi vakamupa mhosva Weston nokuti akazokombera nyaya yacho achiti inini handigoni kutambira mwana uyu amai vake vasipo ndichatambira mwana uyu mangwana ndichatorerwa ndotambira chinhu chandirogona kuzotorerwa mangwana amai vake vachauya vachiti mwana haazi wako ndinopaita sei ini ndatambira ndopazvandinetsera changamira saka ndauya pamberi akuona manyatsa ibata zvakanaka ina ndakuibata amene wangu yakaita mabatiro manzuri ataita vasiya nhau yokubata Weston nomudzimai wavo vamhanya kumwana kuda kumupa mwana uye achizoramba mwana ndoona ndomatsananguri yavaita vamhanya kupinda chisiya kumashure hanzidzokererai mirai baba mirai tibatsire kremu kuti chi rekurasika klemu redu kuti huru yakudare pamamwe usanangure nyaya yako yekutora mukadzi wangu kumupa mwana ndozvamakamhangara Weston Chitumba chikomba chomukadzi wangu tosvika kutomupa mwana arohwa kudotiti wamushawo chitatu akazonyora meseji mwana nodambudziko raari kuona ubva anyorera kuna Weston obva aforwarda meseji yekuno mwana wangu mukomana mukuru obva aforwarda kuna atete vake hanzvadzi yangu akazoniforwardirawo meseji iyi tobva tambogara pasi bva tambotitaurira ndikati zvinotoda iyi ndobva ndazomusheka tiri vaviri ndikati namenyasha unogona kunge wakaita mistake meseji waida kukandira ini waita mistake ubva wakandira meseji yakakandiwa ichizenda yacho tinotanga tanzwa kuti yainga ine information kuti nondori nayo meseji naiseku mukadzi muchinaye yamutakarohwa atimusha kwavo makatorambana kare hatina kurambana baba vakabata ekatakatabonzwa meseji paisekretari mwana wacho naye kwana Weston nemukadzi wenyakura sei atori nevana vatatu ari muno mwana wacho waraitega itaitanzwa mameseji meseji yacho nenge akati rebei ngaigoverei hanzi baba tinozi upenyu kurarama zvakanaka asi kana ndakurarama upenyu nokugara misodzi iri pamatama hausi upenyu ndinogara ndichingotukwa mhosva ndisina ndinogara ndichirohwa mhosva pasina ndonzi enda kumba kwenyu sakati ndakarohwa mhosva yacho
ndatadza kuiziva kuti iri papi. Kurarama kwangu kuri kundirwadza baba, kwandiri kukumbirawo hama dzangu dzose parufu rwangu musauye kana muchengete mumwe chete ngaasauye hake parufu rwangu. Mukwasha wenyu ngaasacheme hake ndichivigirwa kuno kumba handiuye. Nhasi ndozuva rokupedzisira kuziva kuona zuva ndozorora mushonga wandanwa wakanzi belt. Karengwa kuti yechituyi yakarengwa kuti munhu wandakambira mushonga uyu, munhu wandakambira mushonga uyu musamupe mhosva yenyu. Haana mhosva, ndatenda baba. Kurohwa kwandaitwa nekutukwa kwandaitwa kwandakaitwa. Audio yacho irimo mufoni mangu, message yokunzi enda kumba kwenyu mufoni irimo. Baba, ndatambura, ini regai ndizorore hangu. Nguva yareba ndichishungurudzwa, hembe dzangu hapana anodzitora anodzipisa mukwashe wenyu, nekuti hembe ndedzembwa. Akati kurwara nepfungwa ndopenga uye ndirimbwa. Ndofanira meseji yacho iyo manje kusiyana nenyaya yakubira kuti mwana wacho ngauya ndofunga vari kutadza kunyatsotsanangura, asi manzwisisira ari kuita vari kuedza kumwana wavo kunenge kwakabuda unoratidza kuti ane chekuita, kana kuti ane chekuita nababa vaya vari kuzichikomba vaya, anogona kunge ane information yaakaudzwa kuti baba vako ndevavo. Tinyaya hombe yada kushedzerai aise magariro kumba kwenyu kwamakarohwa iri maringe nemubvunzo wavo yana babawo kuti ivo vari kuda kuziva chokwadi pamusoro penyu. Imimi mune here manzwiro kana maziviro amunoita pamusoro pababa ava vari kunze kwebaba venyu? Avayakaitika ndeyekuti vari zvinhu ane vana 3, first born yangu ane 6 years, second ane 3, last born ane 3 months. Saka ndichitanga kuti ndakutanga kuziva murume ari kutaura nezvakanonzi Weston Chituma akatanga kunditi, ndaiti pese pandosangana naye Evening Road aingoti unoziva here kuti uri mwana wangu, ndichimbozviignora kusvika ndaane mwana wechi2. Pamwana wechi2 chakazonyanyondirwadza ndechekuti ndichibva nemwana wangu kusikewo ndakamuona ari pagedhi Weston wacho, ndopanditi ndimirire tendetese kumba. Pfungwa dzangu dzakamboti ndifambe nemurume mukuru akaita seyeye, ko vanhu vakazvinzwa kuti chii, ndakazoti alright, ndibva ndamira. Ndobati takufamba zvikanzi nyaya yandinayo ndo imwe neimwe chete yandogara ndichitaura. Uri mwana wangu iwewe, ndakukuda, asi handina masvikiro andinoita kuna baba vako. Upenyu hwauchararama kubva pari zvino nekubva pakutanga, uchaita misha ichaverengera zvekusvika 20 uchisiya. Wauchagara ucharwadziwa zvekuti unogona kufira ipapo. Ndikati nekuda kwei zvikanzi pfuma iri kudyiwa nababa vako handisi kuidya, saka inini ndakuita se ndakuda pfuma yangu. Ndikati alright baba. Ndobva ndaenda kumba kwandakazoroorwa mwana wechi3 ushu mumagariro anaita. Mira usati uende ikoko, iwewo wanzwa mazwa aya, une here maitiro kana mamwe matauriro wakaita naana mbuya vabereka amai kana amai vako? Andina. Kureva kuti nyaya iyi wakatongoinyarara? Ndakainyarara. Nechikonzero nei? Ndakangoti ndiri mwana akazvarwa rege ndingonyarara, ndinoti zvichazobuda sei. Amai vacho vari muno here? Vanhu paitibatsira imimi manje ndimi vanhu chaivo chaivo vainyatsotibatsira, nokuti iyi yaisava nyaya yekunongedza amai venyu. Maitoenda kunogara navo pasi, amai ndane kaviri kana katatu,
munhu anonzi Nengi ari kunditeveredza achitaura nezvangu achiti ndiri mwana wake. Ameno, imi ndimi munonyatsoziva zvakambomira sei nemunhu anonzi Nengi nyaya isati yasvika kuna baba wako. Ini ndaivimba kuti ipapo iwe manje waitova neumbowo une chokwadi amai vako vaigona kuti kubudira pachena. Sei iwewo usina kuita pfungwa dzokuudza asekuru kana amai vako kuvabvunza nyaya yemurume uyu? Nekuti baba vako iwewe unoziva here kuti havana umbowo hwekuti iwewe uyu ndiye baba vake kana kuti haasi? Nhau iyi yaida kugadziriswa naiye Weston vari kumusangano kwaSosera. Ndobva ndaendawo kumusangano inini, ndobva andishedza akati mwanangu, mama vari kuhere kumba, mama vaichengetawo amai vavo kure vanguya vaigara vari kukumba. Zvikanzi vodzoti mangwana ngavauye panapa ana sekuru kutaura vabereki vekwaWeston. Zvikanzi ana sekuru vako varipo, toti ngotaura nhau iyei tese ipere. Mama ndakanovaudza, pandakaudza mama ubwo vaivepo ndakati mama kwanzi naWeston uyai kumusangano uko titaure nyaya yavari kuda kutaura kwanzi ipere. Mama wakati nyaya yacho ndei, ndikati handisi kuziva. Wedhira vakandipindura ngoko varipo vakangoti Weston haatedzeri anopenga. Ndobva yapera yakadaro. Ndazoenda kumusha kuna mama izvezvizvi nyaya idzi dzadzatotanga. Ndofunga papa ne2 days mupurisa ngatumwa nasabhuku abva kukunisunga mama. Ndichisvika ndakashedzwa nasekuru, zvikanzi uyakunu ndokubva ndaenda. Zvikanzi unoziva here kuti imhosva yawapara kuna amai vako unofanira kubhadhara mhongo yekuti wanongedza uhori. Ndikati imbori mhosva yei? Zvikanzi panapa pauya tsamba yabva kune mupurisa ati ndatumwa nasabhuku Jongwe yekuti Weston ari kuti uri mwana wangu. Ndikati handina chandokwanisa kuwedzera kana kubvisa zvataurwa nemupurisa, ingoita izvozvo, nyaya dzacho munozodzinzwira ikoko. Zvikanzi alright. Ndichizobvunza sekuru, tavaviri nasekuru, ndikati nhai sekuru, mupurisa akasvika kuno kwakasvika akati chii? Uye mama makavabvunza here vakati chii? Zvikanzi mupurisa masvikiro akaita ndookangodziva, asi mama vako ndichivabvunza ndichivaudza kuti mupurisa auya nekuti akasvika pasipo, vakangopindura vakati zvisvipa izvo ndinoenda kunozvipedza ndega. Saka amai vako vanoita se vari kuziva nyaya dzacho. Ende munhu anonzi Weston tagara tinomuziva, fesi yako neyaiye square kubandanyara kureva kuti nyaya iyi yakataurika yakajeka. Tsamba iri panapa kubva kuna sabhuku Jongwe inenge kureva kuti nyaya iyi ikatombobatwa. Nyaya pakati paCharles Mtemadaro naWeston Chitumba. Charles Mtemadaro anoti Weston Chitumba akaitisa mukadzi wake mwana Universe Mtemadaro anova mwana waCharles Mtemadaro. Akaramba baba vake pamberi pedare achiti Weston Chitumba ndo baba vake chaivo. Anoti izvi anogara achizviudzwa naWeston Chitumba. Weston Chitumba anoti anogona kubvuma kana kuramba mhosva nokuti mukadzi waCharles Mtemadaro ange aive asipo. Dare rakatonga kuti mudzimai waMtemadaro auye kudare kuti ape uchapupu hwake. Mupurisa akatumwa asi haana kuuya kudare. Hatina kupedza nyaya iyi nokuti mukadzi akaramba kuuya kudare. Ndaipira kwamuri changaniro. Makuru kutosana ya tahu. Akatuisa unachangamira kati muda wachisa. Alright. Omsore changamira. Takuisia kwa muri samanya. Maita basa. Legani tangene uda kuziva kuti iye Weston papa sina ukama here nemi wamba uripo weropa uripo ukama hapana ukama ngokanganisa kachitiko wakaita kuti vasvike pakubereka ukama tinomuita saka mata kana pasina ukama hapana ukama ndakangoziva kuti hapana ukama here uripo.
regai nditi nyaya dzakadai tikusangana nadzo izvozvi zvimwedzi wakapera tine imwe yemukomana ane makore mangani mukomana wacho uri kuzobvisirwa mombe wekwenyu aiwa mukomana uyu ane makore mangani anopfuura 21 aiwa aita atende 6 years aroora asi haana mubereko anodarika 21 years mukomana uyu ama 30 something years tine yakada kufanana zvaye mukomana akatafana nyaya yekutaurwa iyoyi ane 33 years dzaanadzo asi akazoroora ndobaita 6 years vasina mwana. Matambudziko achanga akawanda vakusangana navo nokuda kuti papane makunakuna echimina chachakaitwa chevehukama. Paakazopamba ndipo vakazenge vakuzvibata kuti kana musina kunochinura kwamambo makunakuna akaitwa pahukama taona hwani charamba uri matambudziko nembere uko haufe wakasununguka wakaita mwana. Mumbere yakatova mwedzi wapera yakuchibhadhwa nemwana akaitwa pachimina. Mwana akazvarwa pachimina payo ndiye akati dambudziko randiri kusangana naye akati zvibhadhwa nekuku hakuna anokwanisa kundibhadhara havana zvekuripa zvacho. Ini wachona ndiri dambudziko ndini ndakubhadhara chimina chavanobhadhara nemadzibaba nanababa. Saka ndikuti nyaya yakadai so tinenge tisingatarisire nyaya dzakadai dzinonzwisa tsitsi dzinosuvisa kuti murume akaita seuyu nezera raainaro. Izvi makazotanga kuzozviziva rini kuti ndo zvakaitika kuti pane nhau iri kubuda iyi matita makore nemakore? Ndakatozviziva kutodiramba mwana wangu. Ndati makazozviziva pane makore awanda zvakadii? Ani mazvona zvazvinoita kuti isu varume tinogona kugara izvo mudzimba umu nemwana ane 30 years usikatozviziva kuti hasi wangu 30 years 35 years. Saka tiri kuti zvaakuda pachena kuti murume handi akasiya kutanga achishedzwa kudara achiramba kuuya abatwa nemhosva yekuti zveshe wakapinda mumba mababa akashina naadzimai vakaita mwana uyu nemapupuri ari kuitwa plus ndaona mambo wabva wati zveshuwa Weston anenge vanomuziva. Hanzi Weston vanoenda kuziva mafananidzo avakatoita square zvakazvitaurwa. Hanzi hazvibvunzwi ndozvavari kutotaura uchangamira kuti hakusi kuti kunyemba Weston wacho ndomuziva. Saka zvareva zveshuwa imhombo waditi abatwa nemhosva zveshuwa kuti ndiye akakanganisa mudzimai wababa. Nhasi handibata havasi kumba izvozvo mapesana nenhau ipi? Nenhau iyoyo handi ndiye mapesana naye dzakazoyawo mashure dzasangana. Rega isapedze nguva tichichabuda kuti murume yakubhadharei kuti akapinda mumba medu. Ini kuti nditaure kuziya zvakati mimi ndimungatondibatsira. Ini ndakachengeta mwana wangu ndikamuendesa kuchikoro pagrade 1. Zvese hazvina mhosva. Ini batanidzai ndati zvamuri kuda kuti murume uyu zveshuwa ndikuda mombe naye. dare redu kakate dare rimwe chete. Nyaya dzinorwadza ka toita kunge 9 dzakawanda. Regai kuwe 9 dzake mombe dzaari kuda idzi. Baba munofanira kuwa mombe dzechi 9 dzamuri kuda idzi. Kuti varume vasafunda vachiramba vachiita nyaya dzakadai izvi. Nhasi unewo unokwanisa mwana kuchikoro nekurwadza kuita chikoro uchibhadhara chikoro uchitenga mayunifomu pane chikafu zvese tazvibatanidza zvese ipapo pamombe 9 idzodzo ngadzipuye mombe 9 mupiwe. Ndosaka nhasi aramba kuya kudarira mambo unofanira kupiwa mombe ngani 9 dzamataura idzodzo unofanira kudzipiwa mombe idzodzo. Zvinorwadza kuti wozozviziya papera makore nemakore 20 years wozviziva kuti mwana hasi wako. Zvinorwadza zvakadii izvozvo. Iye muridzi wemwana achitoziziya zvicha kuti ndini muridzi wemwana. Saka munofanira kuti mupiwa mombe dzenyu dzamataura idzodzo. Ndopane uripo hwese zvamamitaura kuti ndakaendesa kuchikoro ndakadii zvese zvinouya pamombe ngani
9 inches. Secretary, itaika baba vanofana kupuwa kupedza vataura 9 idzodzo vanofana kuti vadzipiwe nokuti zvinorwadza nyaya dzakadai dzinorwadza nokuti vasazozvifanidza kuzvita vanhu ndaona amene akasimudza ruoko patachida kuti kubatsirei musati ipfungwa dzawo ende dzakanaka anoita zvedna ndiye nyakunoudza mwana we kuti uri mwana wangu iye nyakumuudza kuti uri mwana wangu kana iye achidhauta ndiye angatoita izvozvo baba havafaniri kuita izvozvo nokuti vaudzwa nemwana wekuti baba vangu inini vari kundiudza ende baba vangu vanhu vacho vari kupupura kuti ndakafanana navo saka ava baba havana nidhe kuparadza imwe mari yekuita dna nemwana wangu asi ari kupirwa mhosva iyeyo ndiye anogona kuramba mwana uyo achiti kwete asi wangu ndida kuita madna inzwai baba dna inoitwa kuti munhu kuramba mwanawo kwete apa hapana dna yavo zvakatoringana zvakadaro kamwe akaita kare sei ari kuzoti zvowa pamwe akatozvipedza kuti azoenda kumunhu uyezve kana naye mwana wacho asimunhu ari kupupura kuti ndakutonyara ndatoita kuti nyaya ibude pachena ndiende kuna baba wangu vanhu vese vari kuti ndeweston saka hamene mino mamu ari kutovaziva imimi ndimatononoka vapindurei baba vamuri kuona vakagara pa havana communication nemukumo weston atorine communication nemukumo mukadzi wamukutauye kudari kunokusira kwajongo ndiye ari kumurambidza baba nyaya yaona kutaura here ndinokurowa mambo kana ataura baba anenge atopirira amene kusaina taura here mari yakaparadza iyo zvinhu ndikuda kutotsvaga imwe mari ndimupe adzokere kumuna apa ndakachina yaunza kuno ukaita yekukwereta sofa mari yandaparadza kusvika pa$130. hapana chakaipa ese ngatimbozvisvikirira kuti hapo kamotokutungai munhu asipo nyaya kuti atadza kuya kudai nyorai mari iyoyo yakataura 130 kana kuti iuye zvakare pajudgment asi mimi kusarasana nemwana uyu ndikunzwira zvisinei kuti kana baba vake avaziva asi mimi zvamagara muchimboita upenyu hwese uyo rambai muchichengetana naye kana akauya kuti baba handina chakati kumba pamina ambobatsiridza zviri kunzwira muropafadza muda kwaizvozvo anini mwari anokuropafadza ambai mune mwoyo wewoyo anini but inini ndoramba ndichimuchengeta asi mwana wangu aiwa kutaura kuti mimi akaita dambudziko mangwana nadambudziko paauya sekugarisana mama akaita kare ndauya zokuona kuti chibva vanhu achida kuona nekuti iwe uri mwana waweston ndizvozvo inouya motoonana watoukama watokoti makatogara pamwe chete makore nemakore saka tikuti mimi rambai mune mwoyo chikuru iwoyo zviri kunzwika nhasi unomukutaura dai ada kudzoka rada mari handima kutsvaga kuti mari kuti mumupe kuti adzokere ndizvo zvati kuti rambai makadi makabatana naye musamufuratire panoitwa sei changamire pfuma ndinoitaura sei ndichaita pfuma yemuridzi ine ndikutopirwa pfuma yeuyu hamuchadzika pfuma yeuyu pane mombe 9 kuye kubhadhara koma mucharipwa pamusoro ibaba regai ndikutaurei baba handiti mimi muno vamwe vana vanoukama nouyu vazvawa naamai vana hamugone kumusapareta kuvana vakaberekwa nemudzimai wenyu novana vakaberekwa nouyu nokuda kwekuti pazoita kadapinjira ngomutorai somano ndozvikudza mambo kuseri kwaamai kasi pane pavanga vasiri kujekerwa changamire
vari kutoona sekuti mombe 9 dzamachaja machajira chete kuti akatora mudzimai wavo asi musingajekesi nyaya yekuti uyo akutoenda kuna baba wake nokuti imi muri kutobhadharwa kunzi uyo akaita mwana nemudzimai wenyu mwana asiri wenyu ndopane mombe 9 dziye kureva kuti zvabuda pachena kuti mwana haasi wenyu imi muri kuda here kuti murambe muchipirwa mwana yeye kuti ndiwenyu asi yaibhadhara mombe 9 ini ndandine pfungwa yekutoti matesti iyoyo aitwe aiwa makadaro kunoita rosi inzwai baba regai kubatsirei nai vabereki kana mati vanobatsirika sei zvavari kutoita ivo ndo mafungiro avo regai tivabatsire inini baba pachenyu munoziva kuti vakuru vakati hanzi n'anga chii imimi baba vakati n'anga chii vakati n'anga mukadzi shona yamunoiziva vaitaura kuti chii ibvai ipapo vabuda vega pachena kwamusiri imimi matogona kubatirwa chikomba kuti mubhadhara amai muri ani orit muda kuvabatsira vabatsirei nyaya yandikuda kubatsira baba vanhu vekuti matesti yavari kutaura yaiva hazvina zvazvichabatsira sei ndiri kudaroka amai guru ivavo vachisununguka mwana uyu vachiburiswa kuchipatara vakasvikira kubaba weston vakarara ikoko varara ikoko kavaa kuzovabvunza yamangwana acho kuti kenyu makaburiswa nezviko mazoenda seiko kunorara uko vakati mwana uyu anga achiitirwa munamato muprofita akataura kuti mwana uyu musati masvika mabatsirwa chimirai makadaro mazvinzwa here baba mwana uyu achibva kuchipatara akatanga kuona mwana asima munhu kwakarara mwana asima kunhu imimi ibvai pamadhene munotoparadza mali dzenyu ende nhova ino mumwe murapi hova yeni vamwe vanoziva chikuru vanochinjika pachikambe saka pamwe mwana akatopedzwa nhova imisi naona zvajeka izvi saka imimi munozodzoka munarerera panopera mabezi matatu handii dzokai panopera mabezi matatu sekretari idai kupozotera judgment inoita kuna wespoda anotova kunzi nyaya yake yachogwa yaredipo neyekuti akafundika kuya kudarika nekwanodakaikatata asingawe kudai saka yazvitongwa nibva yakomberwa ndibatwa judgment akana kubhadhara zvatataura saka kuti atanga kutaura kwahwati panopera masondo makati matatu vaone vapirwa zvinhu zvava nemubvunzo matatu zvese yapiwa mari yenyu muchapiwa zvataura zvadzeima zvinhu musatsvake zvakawanda nyaya inyanogadzirisika asi kana musine fungidziro dzekuti waiwa ndoda kugutsika nemadna hazvina kuipa kana imi mego pana mombe 9 dziya dzisai 1 kana maona mari muchida imimi moti ndanimbonotorwa panzi kuti dzimweni dzenguva mwana ndewangu hazvirambidzwa ndii asi kuti zvabuda pachena kuti mwana ndewani ndewaweston zvipupurwa nanamai vari kupupura zvinorwadza sei kuti musi wazvarwa mwana chaichaiwo munyowani unonorara kuba kuchikomba munamatorudzi unonoiswa kuchikomba zvareva zvizve zvachipupura mwana uyu chokwadi anditi tatopedza nyaya iyi endai munosaina mapepa I want to